Launch yaMatthias Mhere yakabuda zvinodadisa uye yakanga iri top notch. Masocialites emuZimbabwe ese akasapota, asi tudrama hatuzotomboshayikika guys. Nyaya dzise dziri pano. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tatalicious abva auyawo nenyaya yake, akataura kuti baba Harare vapera, vaita dry kuita chibhirutongo nenyaya yemuchato wavo wavainawo nemurungu wavanodanana naye. Tisati tapinda mune yaTatalicious, ngatitaure nyaya yekulaunch kwakashongedzeka zvekudaro. Vanhu vanga vakageza on point. Mazimu socialites haana kukundikana panyaya iyi. This is clean content guys. Pane kuswera vanhu vachitukana mumastreets. They actually showed each other love. Vanachogeta, vana comic elder vakangodaro, Orlando yanga akabata chimuti, vana King Solomon, timu rese ranga riti Matthias ndokuloncha nziyo yakanyanyisa kubata ndeyekuti forgive and forget. Vaititi vakatozomboimbawo vachipromota vakati vedweka, sometimes you go through stuff vanhu vachikutsikirira left right and center, chero ukaedza kurarama a life that is peaceful, they still see that as a message and they continue vachikutsika konzi yako. But the best thing is to forgive and forget. Yes, kufogeta kunorema, sematauriro amaititi kuti kufogeta kunorema, asi forgive zvinobva zvangodarika. So guys, yes, people spread so much love and Matthias haana kudisappointa. Mukomana anga akachena guys, achipindira pastage and all that. Asi Tatalicious mukunaka kwese ikoko ataura akati yes, album launch takariona, asi mukomana baba Harare hana rugare. It is written all over his face. Ndine urombo munhu kufa achiri mupenyu kuti hudyu kudaro. Akataura zvakanaka kuti baba Harare vangova musoro vari kudyika. Vari kudyika ndokutaura kuti nhengo yavo iri kudyika kubva kumusoro nechirwere chavainacho. Pakangoitika a bit of drama. Vamwewo vanongoti maybe isusu tinotsvakiridza tunyaya nepatusiri, asi baba Harare pavanga vachiita a brief performance yavo pastage, maititi vakauya pastage baba Harare ndokubva vangoedzuruka. Manzwiro ari kuitwa nyaya iyi, mafambiro ari kuita nyaya yemastreets ndeyekuti according to Tatalicious, Mother City havafarire maititi, uye baba Harare vakatsamwira kuti maititi havana kuuya kulonchi yavo, asi hava vasangana kwaMatthias Mhere. Woshaya kuti ko kumashure uko tichiri kutamba dzenyika dzecoiling nation, taisi tamba tese, then all of a sudden you launch an album, panouya vana Madam Boss, iwe hauyi, then tosangana kuno kwaMhere hatichakwanisi nekuti baba vecoiling father ava vakutamba naMatthias, asi zvakare maititi vanotamba naMatthias, so panozoitika common friend. But you find kuti Madam Boss havana kuuya kulonchi iyoyi. So guys, zvimwe zviri kuitika mumastreets muka umu aiwa zvakaoma zvekutodaro, kubva zvavakakanganisirana zvikuru. Hatizivi kuti chii, asi panoenda one the other one does not come. So you find kuti maybe since maititi was the one promoting this, Madam Boss vakatoziva kuti musikana anenge ariko, saka ivo better vateke a backseat. So guys, vanhu vari kuti baba Harare havasi kudyika zvekudaro zviri kutaurwa naTatalicious. Vari kungoti kana muchireva nyaya yekuti vari kuratidza kuomarara nyama dzavo uye kuredusa weight, zvinhu zviri very normal. Issues dzinenge weight, issues dzinenge kuti muchaita rini mwana, issues dzakadaro. Dei semaZimbabweans tagona kuti tisabvunzurudze vanhu kuti chii chiri kuitika nelife yavo. Maybe havasi kunzwa mushe, maybe varega gym. Vamwe vari kuti baba Harare was not a giant, but munhu aingoita gym chete, so ukaregera unodzokera body yako yakare. That guy is very slim. Tarisai size tarazi rake, I think it's like 32. Vamwe vakati aiwa haungasiyi GT zvese negym, nekuti GT yainogona uchisunga nyama dzako, uchiregedzera, uchiita coiling, uchibata basa nenzira iri pamusoro. So zvinobva zvaita kuti nyama dzako dzigare panzvimbo. But ukarega GT worega gym, zvinokubatsira chii? So guys, vari kuti Mother City, Mrs Salisbury, Mai Harare murungu ava havafariri
maititi nekuti maititi hanzi kubva zvavakarara nababa Harare, baba Harare vakazongomerera rimwe zimhopo pamberi penhengo yavo inova iyo mhopo iri kukonesa kuti vagone kuita mwana. Zvimwe zvinotaurwa natate Lichas hamene kuti anenge azviwana sei, asika every time akataura chinhu sometimes it turns out to be true. Pamba chotozoti anga azviwana kupi, pamwe vanhu vanenge vatorambana nyaya dzakutanga kubuda mumastreets, vanhu vaakutukana pakubuda all that evidence, ozoona kuti aiwa sisi babatanya vaitaura chokwadi, kuri kunzi vadzifambira nyaya dzacho. Ndosaka pakangokwira Felicitas pastage Dead City vakabva vangoburukawo vachiwedzera nenyaya yekuti vakatsamwirana nenyaya dzemalonji. Okay guys, so hatizivi kuti mukomana uyu kutendeuka here, iye baba Harare uyu kutendeuka kwemachokwadi here kana kuti ndekwemari. Asi according to Passion Java ari kuti iye yes watendeuka tazviona, wachinja genre of music tazviona, but iwewe make sure kuti you are not aligned to one church and make sure you collect all the money that you can, because mhuri inofarira kurarama. Passion Java akaedza by all means kuti amaexplainere kuti field yegospel iwe hausi mufundisi, even vafundisi chaivo vanototengesa chero mvura, holy water, chero inonzi chii zviya zvimafuta netumwe twakadaro, kana kungonamatira maorange kotoi atova holy, vanhu ngavatenge kuitira kuti mhuri dzirarame. Otherwise baba Harare muchapera muviri muchizama chaizvo by all means kuti muchengete high maintenance. Passion Java ari kuti unondikopa kuwana mukadzi wemalevels epamusoro kunyanya vechirungu ava uchifunga kuti easy maintenance, bodo mukomana waigona kuva maintaina dei wakaramba uri kuJT, but anyway because of love baba Harare vakasiya JT ndokutevera amai. Honestly baba Harare doesn't seem to be happy compared to the old JT days. Hatizivi hedu kuti what's really the problem, or is it personal or chii, hatizivi, but kune zviri kuitika. Chimwe zvechataurwa natate Lichas ndechekuti n'anga yaFelicitas ndo sem'anga inoshandiswa naMathias Mere, so ndosaka vari panzvimbo imwe chete. Iyo n'anga yaimboshandira tate Lichas vachihoro. So guys, pamwe pacho unogona kutongova une maproblems ako ari personal, asi isusu senyika tinongoda kuti kana macelebrity edu ari pane vamwe vakaunganawo ngavafare pane kuratidza kuita dry zvanga zvakaitwa nababa Harare. Maybe vaingobhoikanawo nezvaivabhowa hameno, asi chikuru ndechekuti pakaimbawo feli nzwi yake vakagutsikirira. Do leave your comments.